aiwa zvonzi delegation yakaenda nemutungamiri wenyika yeZimbabwe Mamasonda Mnangagwa aiwa ku the Chinese Africa Summit hanzi inonyadzisa, hanzi yakazonyadzisa mutungamiri wenyika uzosvika kuma extreme svika kokupedzisira cheko. Vanhu vakaona mufananidzo, vanhu vakakonklude vakati aiwa this is unexpected, vakanyadzisa pamberi aiwa pedelegation yekuchina. Sanapinda mashoko anobuda nyogo panapa, ndobva subscribe like turn on the bell icon. Vanhu vazhinji vakaposta this picture, sera muri kuona rakapostwa panapa naHope Chikondera muri kuona era muri kuona kuti aiwa they are sitting mururadza kuti muboardroom mamuri kuona side uko kune delegation yekuchina neukuko delegation yemutungamiri wenyika yeMamasonda Mnangagwa. Panapa tinoona kuti vanhu vanouya vachitanga kukomenda nauye dressing vachiti aiwa these guys vekuZimbabwe they were not properly dressed, but izvo hazvinazvo basa because dressing vanhu vanodressa according to what they like. And but panapa vanhu vanoona vanhu vekuchina machinese delegation yapresident wenyika yechina vanoratidza kuti aiwa vanhu vari focused, vanhu vari determined, vanoratidza sei noda kuti as you can see them pari kutaurwa as the meeting is progressing, these guys they are jotting down the notes, they are writing each and every step. Vanhu vanotomboya zvekomenda kuti aiwa are these Zimbabwean leaders good at claiming kuti zvinenge zvataurwa maboard meetings kana zvichiadresiwa vanongoclaima uzon executor. Vanhu vanouya vachiconcluda vachiti aiwa this delegation yakaenda, these guys they are incompetent, they do not know their duties, ende vakanyadzisa sezvamuri kuona pamagariro avakaita kuti aiwa vamwe vatoisa maoko patable, vamwe vakangotarisa vakaresta aiwa nebheki vakanyasa kutarisa the person ari kuadresa. Panapa toona kuti aiwa vakomana delegation yekuchina vakatotsikitsira pasi, they are jotting down notes vachinyora maimportant notes zvavari kuda kuti vazoexecuta kana maimportant notes avanenge vachida kuzorekola. Mashoko anouya achifaiwa nevanhu vachinatsoratidza kuti aiwa vanhu vari kunyasa kuona kuti aiwa vanhu vakanorepresenta nyika yeZimbabwe vakanosvibisa kana vakanonyadzisa nyika yeZimbabwe ivo vakanyadzisa nemutungamiri wenyika. Mutudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu, musanosubscribe or like and turn on the bell icon.